vachidana izvike mumbomubvunza kuti mwana uyu akambokutrema upenyu akambokukanganisa haatozivi kowo yangu iendera rumba kuti kana iye ndina kudisira mezanzi handimubvunza ndogara ndichisekwa kana ndozvito kana vanhu vefana kuva vakaziva ndiunyari kuRustenburg ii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  but akatukanganisa life yako nokuti izvozvi zvazvirika hausi kuziva kuti wakamira sei. Ini chinangu first step ndichienda newe kwadoctor unogeswa nokuti kana as long as usina unokuvara unofa zvikaorera mukati umu unofa. Tindizoti chibereko changu pavaidzonga dzonga kuti vaidzonga papi oro vaizodini kamasara maronda kana zviya I don't know. Kuzotora nemwana akazobuda vachiti zvese ndakina zvese zvapera hamusina chinhu. Hamusina chinhu chawakadonhera mubhaketi icho chii. Ndakachiona zuro ini ndikati mwana kaushu mwana chainotori nezvine nzara nemaoko zvese ndakatovhunduka ndinawo ka mapikicha chona uyu mufoni mangu zvazvatokwana zvese everything. Mwana angati ndikamuudza nezuro ndikati waiti blood ndakakusendera vhidhiyo ndakugura ndikati asaona 1 month chakadai 2 months chakadai 3 months mwana ato emunhu but anenge asati akukwanisa anenge achakadai 4 months ndipanenge atanga kudai. Makachira shepi newe mwana uya ndinamai vayonorasa murwizi akaita nacho kurwizi akanorasa Femi mazimba naimi chikuita sei munhu tanga izvi mai vaya vakati unoenda nezvinhu zvakuhandisari nazvo zvekutanga tanga patakatanga akati nezvise kusvika ndinongono like muchirwizi chinoerera mvura ungonokanda pachibridge apo chinhu chekupinda mutown ani munoerera mvura emakanokanda nezuro pazobuda chimwana chiyabva vabvunza zvikanzi munodyisa murwizi hambaenda mai vacho vachiti chuyai kuno kuti because zuro wacho ndaitopinda zingatondaiti nditosini ndine zvandinoda. Hello guys, maswera sei panapa handisi kubudisa mwana wandine efesi guys. I'm trying to protect here and ndichamuprotecta kusvika kumagumo kwenyaya ishi. Tine nyaya tinayo panapa paka ndati chero zvoita sei mwana anga ndikumbira kuti musaisa live ndikati hazviite because ini ndinotoriwo nemwana musikana ne16 years anditi ari kuchena 16 years next month. Pane vana vakawanda vari kuita musika moziva kuti vana kana vapinda muRustenburg guys anoita musikanzwa vari muno South Africa munomu vana kuchikoro kupeer pressure and what handi kuna mai vandiri kuda kuti toda kutodzifambira mai vari kubvisa vana nhumbu muzimba muno moziva kuti nezuro ndakapiwa mapictures emwana ushu handika ndakarwa ne handakukosatara saka 2 asari mufoni mangu mapicture aya mubhaketi mune mwana antimaona ndikatiko zviri kufamba sei apa ndandimaona sezvinei abva azondifonera nhasi akati uyai because ndandiri busy toda kumutsvaga kuti because ndandamisira message saka anga asina kuresponda saka ndisingadi kutaura nyaya yemunhu asina kuuya ega nenyaya yake ndobva ndangoramba ndakasitika ndikati achandibata chete saka azondifonerawo nhasi achitaura tichi makanditsvaga makapiwa nhamba yangu nemunin'ina wangu chichichi ndobva ndati ndobva ndisendera location ndauya pano. Nyaya ari kutaura pano gaizika ndoda kuti mudzidze vana vechidiki vasikana vechidiki makabva kumusha ndise apa ndise pachitori chako apa ndisikuda kuti ubude face ndoda kuti kubudei chitori chako chetechi right makabva kumusha mchiti mukuya kuzoshanda anditika then masvika kunoko yeah tosawo tasi dongorera mon saka ndakatotena kamera tumange pechimubuda black saka anti muri kuona guys pana varume vekujutai anditika kuti ngatidanane tite mwana kudi animaona moitiswa nhumbu nevarume ava munomu maitiswa nhumbu mwana akatambwa inorwadza guys akatambwa ino ndamboya nchimujaja because ndatombopinda munondiri achinchiti iwe sha akati musandijaje musati manzwa nyaya yangu SIS-MELLY ndikati ndotokujaja because you have the right to say no andiona ungadei wakaramba kokana anga ari mwana 1 year wakatanganisirwa upenyu hwako naye anomaona azotanga kundorondedzera nyaya yeseka ndatozonzwa tsitsi anomaona from the word go no UK explaining she's no longer she's not yet in a position yekuti I explain what really happened but ndichakupa a brief explanation of what she told me anditika ane mukomana wekanga achidana nengo yatoti rebei andimaona achidana nemukomana wekudaro uyu mukomana uyu ndobva ati ndoda kuti yangu yekuti ndichiitawo mwana newe ndoda kunokuroora handinambovhera ndakaitawo mwana paupenyu hwangu andimaona musikana akati aura pakanaka handiti ndobva nhumbu yaitwa mwa nhumbu kudai so
nhumbu yanga yatoti yatokura ani muri kuona. All of a sudden mukomana atanga ngoti ini nhumbu iyi handichadi kuwa nezvayo, bvisa nhumbu ishi. Hanimona uyu ndokubva atsika madziro kwenguva yakati rebei achiramba because nyaya handikasomuburisa iko zvino ndatombodzifambira nyaya idzi. Hanimona ndobva atsika madziro mukomana ndobva asvika pakuti ndinokutarisa kufara, ndinokukanganisa, ndinokuuraya, ndobva aisa mathreats kumwana uchu kusvikira mwana uyu adi apedzisira ati atorwa nemotikari akanzi handi ndabhuka appointment kuna doctor vari kunokubvisa nhumbu iyi zviri safe. Handiti ndobva atorwa nemotikari pano instead ekuindiswa kwadoctor wakaindiswa kuna vamwe mai muzimba uko vanogara mune chimwe chilocation chinoiboitiko uko, aindiswa kuna kulocation kwamai vaya kukoko. Mai vaya kwakusvika kwakuyahandika mai avanzi iye anototi ndongovaziva kuvaona vanenge vandi receptionist kwadoctor kuita zvemaabortion izvi. Hanimaona ndokuti kwai ndokusvikoza awaridza asvika ivata pasi apa guys ngakutadza zvinhu zviripo ka nemi munoperegwa imi ndokuvatiswa pasi kwai ndokutora zvinhu vaita kwai 2 hours nicha kudhonzwa zvinhu vachidhonza nezvigero vaidhonza nemasimbi nezvigero vachiburisa zvinyama hopo mapicha anawo guys hatarisiki ruviri. Hanimaona ndokubva vaburisa dutu rezvinhu kudai zvainzi kwai ndandabvisa nhumbu yacho nayo ndapedza nokumupa zvimapiritsi zvikayichinda akabva kwasagoni kufamba mwana achiuya pano asvika pano mukomana ndosvika nokumusiya panapa nokumudhamba panapa ndobva namba kwake. Hanimaona ainamba kwake kuno mwana uyu hanzi handa kuvata sokwesi ndairwadziwa ndobva ataka kunzwa kuti hanzi apa ndaichaya ndairutsa ndaidii zvese ndobva azoti rega nditore ningirikiri rega nditore bhaketi akunzwa weti ndokubva ngogara pamusoro pebhaketi kudai ndopakanobuda chimwana. Hanimaona saka indabvunza kuti mai ava chavaiburisa zvese zvakazara izvi mapictures aya zvavaitita bvisa chii pazobuda umwe mwana kwai saka azofonera mukomana akauya akafonera mai vaya vakati saka zvinoreva kuti manga mune matwins mukatumu. Mwana uyu right now haana kuenda kwadoctor, haana clinic kwaenda, muri kunzwa akangonodhokonyiwa nezvinhu zvaibviswa zvigero zvaibata zvinhu zvisimbi zvichidhonza zvinhu chibusa chinhu zvatabvisa mwana tadambura tabisa. Hanimaona witchcraft guys ndo unodzi uroi. Haana kuenda kwato hapana munhu ari kuziva kuti asara dzimwe nyama mukati here kana kuti asara chii hapana munhu ari kuziva. Hanimaona anogona kukanganisika kutokuvara kutofa kana akasara dzimwe nyama dzikaurira mukati anogona kufa mufunge. Antimaona akagara ari pano pamba. Hanimaona varume as usual watiza totoya kutomufonera because takuda kuti namba kwake zviso. Hanimaona totoya kumufonera haasi kubata adzima foni yake. Hanimaona hachadi kuti mukadzi azvizive kuti kune nyaya dzake dzakasiya para kunoko. Mai vaya ndikuti kune musikana chiande kwadoctor kuna mai vavo noti tofanga totanga tochiridza nyaya iyi handonotadza kuti mai ava vanowanikwa epi tichoenda kwaizvozvi haaziviwo kwaanoshanda unongozva kuvaona kwaanoshanda akuzi haazivi guys. Mai ava munotofanga kusungiswa guys. Mai ava vafanga kusungisa kana deida kumisa abortion akati kumaendesa kumakliniki kunobhadharwa mari svinu kuti amubvise zviri safe. Muno mabortion is allowed but it's allowed in a safer way. Antika ndozvandamuudza kuti exactly zvautaura Beverly zvandamuudza kuti unogona kutove watokanganiswa chibereko zvokuti chatoora uchazvari futi apa uri mwana mudiki uchada kurogoda kuzvara unozvara nei iye akuindira mberi neupenyu hwake mukomana nemukadzi wake. Mai vaya vanenge achingoramba achingobvisa mwe vana saizvozvo. Vabereki vari muRustenburg mune vana be careful. Kuna mai vandoda kutotsvaka kuti vanogara mubhoitiko mumwe varobvisa vana mimba ndoda kutovasvikira mai vavo ndoda kutovasvikira mai vavo vatiudze kuti vane mapepa ekubvisa vanhu nhumbu zvino haazivi mwana yasina kwadoctor yanga iri perfect evidence asati atomboenda kunosvika kuchiwe kwadoctor because akabvira asukwa chibereko zvadhakwa mai vatobudirira spot free. Hanimaona pane pasina evidence yekuti akabvisiwa iko zvino achine tsvina haasati abviswa asukwa saka asati aminisa kwadoctor itakati abata mai ava kuti vanowanikwa papi tinde kwadoctor ikoko chekutanga vadzingwe basa chepiri polisi yochivasungwa yafanira kuenda kuchipatara ndizvozvo chezvo totaura naye tinofanira naye kuclinic nchenda naye but vanoshada madetails they're going to want details. As the girl needs to go to the doctor yes she needs to go to the doctor now. Guys ka ndarwadziwa sikana varume ngavasadaro varume vese mukuita chigame you are coming for you chokumitisa vana vevanhu moti chino nobvisa mimba because wapedza wadla muchero wepakati wapedza handika kana yana nhumbu yava responsibility maakutiza aiwa maybe akabviswa pamba pake achinzi hande kwadoctor handi muri kunzwa saka ave murori ari mumotikari handi ave murodhi ndokubva aona mota yateniswa iye azika doctor ndikuinzwa kupi ndokunoona kunopaka kune imwe imba handimaona
kwakunzi pinda umu Kwaita kanata 2 hours hondo fight achitonzi ndinokukuvadza pinda umu akapinzwa against a will mwana uchu kuti anobviswa nhumbu ichi against a will. Saka toenda kumba kwacho kwemuchinda guys, tomboenda kumba kwemuchinda right now. Saka zvandichaita inini ndakuenda kumba kwemukomana padhuze nepanapa patiri panapa. Tombonotora mutombonoona mukomana ndo yanaye zvandichaita sha nini wangu takutodhensa. You are dancing to my conditions now. Mukomana wako akangwarisa from what you have told me. Itsotsi ndichange ndakaisa foni yangu apa uri kunzwa iri palive vanhu vachinzwa tichitaura handiri kunzwa mangwana achajamuka zvese izvi tenge tinazvo parekodi andikuona because achakujamukira ndochokwadi. Mark my words. Indichangoisa on live ndoisa zvangu apa ndakakwidibira kudai inenge ichitora ndichirekodha zvanenge achitaura zvese zvatenge chimvura zvanenge achitaura tange tichirekodha apa kuti I will use that recording iyoyo andiwana kuti tichimisa pakona. That's the only way. Otherwise personally anokurambira inenge yava his weight against ours. Tomudi to first but kanzi iwosandudza zvekumatawanzwa wai kutrai kunyengedzwa hauigarira sebhegi iyoyo mathreats kaya aikuita kuti ubvise usingadi zvakaoma right. Nhumbu inouraya guys, nhumbu inouraya ndavhunduka guys. Ndipe mapictures aya, just pictures aya angu achintadza aya aya nechibhaketi chacho picture yechibhaketi ya because iri mufoni iyoyo. Ndipe picture yechibhaketi adi but hazvisi kuoneka bhaketi riri kuonekwa mukati chete. Wadati winza zvima mabepa, winza zvima mabepa, winza zvima mabepa. Ha? Kumridzi ndokototonanga izvozvi apa nguva dzekutora zviko dzakwana. Saka mira ndoenda naye ndontora mwana apa todzoka toenda pamunhu. Ha totodzifambira hazviiti. Hazviiti. Hanzi namba dzama akasingatovazivi muri kuzvikuitika gagaika guys. Musikana akanzi ndabhuka kwadoctor hande andichimaona hande aiwasivangile mari mondo ndowari I will protect this girl because ndiri kutoita police case and that's why ndiri kuirekodha pano because anything chinenge charambiwa is there on record. Ndo zvakanakira malive haanenge aripo. So ukada kudii kana kuti nyaya iyi muri kuiziva mesa nditi maiwaka panapa plus pane munhu ari kuiziva futi mweshamwari munin'a wake. Saka chinenge tinayo on record. Saka ukada kudii hapana voice ndoda kuti ndione pafoni yako because uku ndoya ndoshandisa ndoda kuti ndivhurire pafoni yako kuma uyu ndoda kuti muone zvi guys. Look at this zvichibviswa munhu guys mukati memunhu namai avachidhonza zvinhu onai. Hanzi rest in peace ndasiti wangu akafa achibvisa nhumbu uri kuona right. I think munhu wako ari kunifonera mufonere nifoni yako ndotaura naye pabhukusa pandiri palife. Zvaitokonya zvichibviswa nechigero guys, zvichibviswa nechigero zvichibviswa nechigero zvichibviswa nechigero handi mazviona bvisa palauti. Halo ndisisimile uri kutaura ndaona uchifona pane mifoni apa indi kushandisa. Ndiri raitika njani? Andina ku ndinotora naye papa totobuda tinde kumukomana kuza adzima foni yake. Plus inini nangu ndambotanga nekuti mai avatimbovanisa mujere first because this is witchcraft. Uyu mwana and mukomana uyu also is very evil. Mwana yanamboenda kwadoctor akagara apa wau toziva sei kuti ari safe. Haana kana kusukwa chibereko, haana kana kudii, akangogara pano ari woga. Ikimbomira kana chizokudza kuti muye moya but still anotongozodai hope because iye pachake musikana she's traumatized. It was a traumatizing experience kwaari zvaaitaura because anga achitotaura kuti vakomana sekuvakunyongotambudza yakadaro aita kudhonzwa nezvigero nezvisimbi vachibvisa vachidambura nyama dzemunhu mukati momo.
ndosaka ndadovaitira live mai ava kutota mwabereki vane vana vari muratsembeki vazive kuti paboitikonga apa paita mai muroi vari kubisa vanhu mimba. Saka manje problem uyu asi kuziva pavanoshanda. Ndandoda kutoenda pabasa pavo izvozvi. Ndanichoti handi zvino ari kuti handizivi kana kuti ari kundivanzira handizivi, ari kuti handizivi pano asi kumba kwauno kuziva kayo. Saka uzotumba kuti makufamba sei kwese anogona novamirira kumba. Taura nai because taimwenda kumba kwao tunovamirira zvanza chachaisai hello aiwa ndondiwani ndokwandiri kuenda saka sofanira chimbopetenda izvi ndamboenda mumba kwemukomana but ndinenge ndiri palive ndenge ndichirekodha kuti ati achazoda kuramba asingazivi ndenge ndichirekodha ndiizvo zvinditoripo because ndachida kuti nyaya iyi titaure nyaya yamai ava asi iwo hatisi hatina kuisa palive. Oraishana zvakaoma handi. Right guys, regai ndikate live handika ndakubva ndakata live panapa. Unenikiri tora chi ushu. You need to go. All right, kuenda ku clinic chana nemunhu wako. You need to go to the clinic. Tingataura zvimwe tikadi. Every minute atugara you are compromising your life. Every minute atugara you are compromising your life because this is really dangerous manje. Antoine. Saka we need to go tibude panapa. Tinange pamba pemkomana wako hapo. Katutanga tantora mwana kuchikoro kuzamirira todzoka. Tanaye. Twende pamba pemkomana wako hapo. Tutangira ipapo. But katodzoka nechitupa kana passport kana chi. Because ku hospital wachada passport yako. Right guys. Chiwai pano imimo mutamana pa stay tuned ndandika ndikaendotora mwana pachikora apo Shakira ndodzoka naye toshinda pamkomana. Handimona saka phone yangu ichangeri pa live asi nenge yakada zvakada izvi. Hamuno munoona for now. Handimona kuitira kuti evidence yese capture evidence. Handimona then totangira ipapo. Ndiachachisa pana mai vakaendesa kumwana ushu. Because nhasi cheche ndinotofambira nyaya dzokusvikira dzaita right. Mwana uyu anogona kufa. Handimona saka stay tuned guys.